Taura teens way. Celebrate lifestyle. Taura teens way. My top secrets are Taura teens way. Social life yako. Taura teens way. Taura teens way. Taura teens way. Taura teens way. Hello Zimbabwe, hello Africa, hello all over the world. Welcome to the most exclusive show, Taura Teens Way. And as you know that I don't do it by myself, I am here with I'go said, Mida say cool. Aiwa katinzwa chekutanga mufana kuzunzwisisa kuti nini ndini sekuru venyika nditi chanzvadzi chamai venyu makatondasa netimu riri munomo. The only Zimbabwean uncle. Uncle saying is my name. Today we are honored. Amenoti toti vari kubva nechekupi zvikuti netsa type ya music nezvawakapfeka vari kupisa nditi yes but chekutanga anditi if you are new pa YouTube channel inoi, if you are watching us on YouTube, please subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us on our Facebook page, Rakan's REALNASS production, and all our social media handles and platforms. So murumuzere mngomano right chekutanga yes chekutanga nasi tina Prince Chigwida. Ayo wangani bomomberera maoko Prince Chigwida. Anditi yeah, but in pane zvandivhirira pandamuona handinotomhoresa because zvandojaira kumuona akaita nezvaari nhasi. Serious? There is a lot to it. Anditi, there's a lot to it. Okay, anyway, regai tigare tangonanga straight to him. Prince Chigwida. Ango saying. Zviri kudidi? Ndinodakara. Anditi. Ndakafara baba. Anditi. Amenoti muri sei. Aiwa isusu tinofara. Sekuru venyika. Aiwa ndini sekuru venyika. Pano ndo dzinoperera nyaya dzinedzinetsa anditi. Ndosaka tatokudanai kudai zvo because kune nyaya dzakawanda. Okay. Siri kuda kuti timbokurukura. But chekutanga totanga nekumbovaziva nditi. Ngatange nekuvaziva kuti anonzi Prince Chigwida isu ndotokuziva isi tinofollowa mabasa. But there's someone out there asingaziva anonzi Prince Chigwida anombova ani. Thank you Uncle saying sekuru venyika. Yes. Kama just dozo tu sekuru wenyu uri pa. Anyway, we mamona mkomana ndokudisa pani. Anyway, Prince Chigwida muimbi. Yeah. Ndakazorwa muno muZimbabwe. Okay. Ya makore akati wande yadarika. Mangani mudare. Chingotaura makore. Ladies makore awanda. Sada kutaura makore. Mimi enyu mangani. Makore awanda. Achiri mashoma zvawo but awanda. Alright. Ya sindakazorwa muno muZimbabwe. Ya kupi kuChigwida ndokandakazvarirwa. Oh, paChegaza apa? paChigwida. Alright. So Chigwida, I think everyone knows paChigwida apo takananga kadoma. Yeah, Chigwida plus kunobva matalents. Alright, kunobva matalents. Kuti mimi aripo ere matalents. So chimbotudza a bit of your background. Kuchikoro makadzidza kupi zvemhanzi makazvitanga sei and why makachoose type of music yamunoimba? Alright, inini kuchikoro ndakaenda but handina kuenda asi ndakaenda. Kuchikoro ndakaenda ya primary yangu ndakaitira kumasvingo ya Bikita. Alright. Yebo. Kubikita. Kunobva umwe mukomana wayo akazoti akuda kutendeuka. Tisataure chi? Musataura mazita. Mazita yapota muchivataura because vanhu vese vanowaida kuziva. Alright. Yeah, then secondary level yangu ndakaitira kukadoma. Pakadoma madzidza papiko? That's Pachemkute. Kurio. Oh, go for flats. Yeah, that's where my parents are staying right now. Oh, yeah. Alright. Saka chimbotombere maoko because panapa sangana I'm from Kadoma. Serious? I'm from Kadoma. Yeah, but I saw your videos. Ayo chimbotombere maoko vanhu Kadoma. Yezekera mudati mawe Kadoma kwenino. And mash based and Yebo. Yes. Seat of gold. Yes, and 18. So ngangoti part of my primary level ndakaitira masvingo, then I moved to Rio Tindo ku Pakema Mota Primary School ndakaenda, then secondary
akumberi angu andazonyanya kuenda kwandanyatsoda kuenda. Alright. Sichazozwa kuti maenda kuenda ndaenda kupi. So muchidimbo I think that's my background. Alright. Alright, so muri kuti maparents aripo pa F4 flats bye. Yes. Ndo kwavari right now. I know, that's wonderful. That's wonderful to hear kuti maparents are still there. Meaning kuti vari kutoona zvokuita mwana. Of course. Tiudze kuti muchizvitanga zvemumhanzi izvi handiti vakazvigamuchira sei kana kuti maingoenda mese kuchechi ende kuchechi munoenda kupi nhasi matotibvirikani takutotikautaura zvechechi kuchechi baba kuchechi ndopinda ZCC ZCC mbungu ZCC mbungu ayo kana isiri uniform gentlemen ndo uniform yacho here namwe nipa mauniform awanjaziya but I know kuti ZCC ino vanhu vanotamba kusvika panapa uniform aisiyo uniform yeZCC ndimunotamba here baba tinotamba chai kuZCC ndo kunotambwa. Alright, in short ndo kune vanhu vakasimba vakagwinya zvekutamba. Alright, but alright tichazouya ikoko tudze makaroora here ende kana makaroora madhamu anotidi netype yemusic ina ndauroora angosenda asi handina ngomana ane bhebhe timoperere maoko aiwa mazita pane wamaramba kutaura zita maimanje makuda kutangira aiwa mazita ndine wani aiwa ndine wani ene ndauda kutoroora serious atoti congratulations sama atopfugama kwamopinda kumunopfugama here muchiisa maring pazviguru aiwa ndisati so but at least she's watching. Something is cooking. Aiwa tichiti makorokoto to you whoever you are mukomana confirmed pana about aiwa ndakuzouya mama ndauda ku yes. Alright, so ngatidzokere ku journey yemusic mati makaitangira kuti inini ndakatanga music when I was in Kadu. Alright. Zvakatanga sei natsotitsanangururai kuti kuchechi here kana kuti mapawa here kana kuti murodhi matangira angu emusic haana kutangira kuchechi sacho akatangira kuchechi but ndingangoti like the issue yanga isiri church related zvayo it was mujolo related baba murume wayo ari kuziva kuti akapfeka chii murume wayo akuya nedzimwe story akusendi ndiani asingaipindewo murudo ma munhu wese anopinda murudo. Alright, it's okay. And would you mind sharing with us your story? Of course. Akazopa murume kuti aimbe. And what was your first song yamakaimba neHeartbreak? My first song yainzi Mwanasikana. Alright. Ainzani? Mazita. So I was actually inspired a relationship jolo thing, you know. Fire but you know, we were very young, you know. But then tatichiri vana but unongoziva rudo ameno zvaruoni. Was but time yacho yadaitwa time yacho yadaitwa nemusikana ika ndaitonzwa kuti zvinhu zvese zviri kufana then pakati zvakapfeka murume uyu nezvaari kutitsanangura rega itizopfuurira mberi anditi mizijona ndozoona kuti makokwata so guys just stay tuned timbomwira mvura bcause nyaya dzemurume dziri kuratidza dziri interesting mira ipapo. Enhance your sound experience with REALNASS Productions and increase your sound quality with our state-of-the-art PA system, perfect for any settings.
Our key features include clear and balanced sound, robust and reliable performance, and easy-to-use interface. Upgrade to a higher sound quality today by visiting REALNASS Productions and find out how our PA system can transform your audio experience. Visit our offices in Hatfield at 39B Ceres Road or call us on 0777 238845 to take your audio to the next level. We say for all your corporate and social functions, find out about HAPANA screen for PA system hiring. It's all about REALNASS production. REALNASS production. Dio ya depends on action. Show us the funding. aiwa chida kutenda nekuramba muinesu apana pa podcast yedu podcast manyama inonzi chiko podcast taura tinzwe uyu atisi kunyengerera uri kufanira kutongotaura zviri paground yes so inangu like at first pandaona muromo ndadinini maproblems angu solved inyango nini ndadoti maproblems angu solved zvekuti ndine zvinhu zvekundinetsa zvakawandisa ndatoti solved so I don't know like munooneswa iri pamweya baba imi pamatanga kuona mati maproblems enya asolviwa ndobva mazoita sei ndosaka ndatozoya panapa kosi takuda kutoti titoshandirwe titobatsirwa pamweya toti madzibaba here why mati madzibaba nemapfekero andakaita here kana kuti obviously chimbo chimbo iyi wakaiwana kuko chimbo iyi aiwa I think chatanga kupa ipfungwa yekuti ndi maproblems apera kana mukatova nefaith anofanira ngato maproblems ngaapera. Alright, so what really inspired this kind of dressing muri kupfeka? We understand very well kuti mimika we are from ZCC Mbumbu and avapfeke sezvizvi aiwa akusupanduke green topfeka masuits masuits green then masuits green ne blue green for the youth navy blue for ana uncle said vanhu vakarova ndakakuona yangu imi mabva green makanoti purple. Alright. And what inspired my colors? Was amungangotori makala mongo. Alright, inini I'm an artist. Okay. Right. Yes, the artist. Saka artist, it's all about art. Right. It's all about telling stories in different ways. Okay. Saka every story ine nzira yayo yatinoisvitsa nayo kuvanhu. Saka meaning to say like by dressing but on story. Titori nenyaya yetechitsanangura ipapo. Pane tsanangudzo. Pane tsanangudzo dzakamira sei kuitira kuti look mogona kusangana nemine umwe munhu and hazvisiita here maproblems kuchechi kwamopinda? I don't think alright handisati ndasangana nemaproblems but of course panokwanisa kuwana vanenge vaine mubvunzo kuti but why is it this guy Prince is now wearing like zvakadai of which I see your church uniform yedu. Like I said, I'm an artist and so like right now nditori nealbum rangu randiri kufana kubudisa ratiri kulonja musi 27 July. Alright, but satasvika ikoko handiti we understand kuti saartist anoimba kuchurch
ku ZCC we've got the likes of an Obet and vanoimba same type of music. Amusi sub-brand ambassador wekuchechi and azvo zvinovhiringa here brand rekuchechi. Inini handisi brand ambassador but inini kuchechi, inini chechi yangu ndoimirira. Handisi zvangu brand ambassador but ndoimirira. Alright. Ndoimirira sa ambassador but handisi brand ambassador. Wechechi. Yeah. Alright. So you don't think kuti kupota muchichinja muchiratidza amusi makutomaketa vamwe and why my colors purple neka green ne brown? ya sezvadati paya pane nyaya dzatinenge tichitsanangura, right? Saka tiri kuti isusu chinhu chekutanga ndechekuti of course I think it's something chatinofanira kunzwisisa both from the church side and even with the other people out of the church when they are seeing artists, you know. Yeah, of course ndinopinda ZCC, but at the same time I'm not saving the only ZCC community. Alright. Yeah, indoimba gospel music. Alright. So I'm there for everyone. Alright. So sorry muri papo muchimbira everyone ndofunga ndaenda kunzwisai yekuti muri kuimba, so meaning next time togona tokuona muchitorova muri kuna Pentecostal church muchitorova zvakadaro. Ndokwanisa kuenda chaizvo. Alright, motopfekawo mapfekero awo kana uchitopfeka suit if it's necessary kuti ndizviite. Alright. Ndinozviita. Alright, ndofunga guys muri kungozvinzwira and from the horse's mouth this is Prince Chigwida today here pa podcast yedu inonzi chii? Taura tinzwe. Chimbotaura kuti tinzwe kuti zvakafamba sei. Pane boys ranzi nyayo nanjitsva muno copyright strike chii ende kuri dzapana vande vako ende vapana vakatoshanda nawo taura tinzwe. Guys, for the topics, I think this one let's just skip this one. What happened? Inyaya nenguva yakayaitika but pane vanhu vachiri vakakutsamura imi vasingatodeka notaura nini. Hapana kuziya chokwadi. Nyaya ngoripo ndeyekuti ukataura it you help someone. Because mumwe munhu anenge akatokusungira asingazivi chokwadi. Ndiyo manje ukauya panapa ukataura tikanzwa. But guys, this issue it's an issue yakadarika already. But haina clarity. Yes. Haina clarity. Because ino handitomboziva kuti chii chakanyanziti. But all we know kuti makarova ne-copyright strike your band members vamaimborisa now. I understand there's a time yamakasara muri mega paband. Ande naye. Taura Uncle said, you know what? I think this issue, issue anandaka sarudza kuti I'm not going to talk anything or explain anything about it. All right. Ndo zvanandaka sarudza. All right, but at the same time, vanhu vekuchechi havana kutsamura here. Because these are your guys from church. They disassociated themselves from you. Yeah, a lot of people, I feel like they were angry about the issue. But inini, as an artist, arikuda kukura. You know, kudaira zvinhu kazhinji kacho you end up pangupacho wataura zvinhu zvisiri even necessary. That's why nandaka opta kuti ndisazvitaura. But for the sake yekuti ndabata yamataura kuti maybe vamwe vanhu vanogona nge vachiri hanging on that issue, you know, it's something chakaitika. Yeah, copyrights akatoitika, vanhu vakatostrikewa nemacopyrights. On YouTube, that was on YouTube. Yeah, that was on YouTube. At the same time, I can't say it was something that was planned. But you know, as a creator, I always try my best to protect my works as an artist. All right. Yeah, which is something that I also maybe try to educate to my other fellow artists. Good guys, as long as we are doing work, let's try by all means to protect basa redu
ndofunga makaiona yakatombopisa kako baba charamba na aiwa aiwa but inyaya yakaitika ende yakatoiti iya yakatobuda mazita. Alright, so chimbomira ipapo tinoda kudzoka tichikontinya nyaya iyoyo. So guys, musaende anyway, tiri panapa chizodzoka kuzopeta nemukomana wayo achititsanangurira kuti wagwani andizvofamba sei still up to now pane zvandisandanzwisisa ndofunga kuti nemo hamusati manzwisisa. So rambai muri ipapo timbomira. I'm dusty, but I'm standing. I'll shake it then I'll move. I'm bruised but I'm not broken. Sandy shore, I'm dusty but I'm standing. I'm dust. Those homes I end up baby, I'm dust. I'll shake it then I'll move. I'm bruised but I'm not broken. Sandy shore, I'm dusty but I'm standing. Hi, my name is Prikosh, and I invite everyone who is interested in acting in a musical drama series to come and audition with us here at REALNASS Productions. Auditions are running from 9 a.m. to 1 p.m., so see you there. Hello guys, welcome back to our third and final segment. Anditi patakuda kuti tinatsonzwisisa zvizere kwanhasi na Prince Chigwida. Today we are hosting mukomana anopisa uyu. Anditi there are a lot of stories that tiri kumubvunza dzatiri kuda kunzwa kuti what really transpired. Tisanda tafura yedu chimbo vamwe vanongoti artist wachona chimbo warwire kakapisa kungorwa intro chete just for a minute. Ndireverere ndipone. Dzimwe ndidzodzi hama dzamakati pamangu havana rudo, zuva nezuva ugarotaura mashoko anodzimba, mashoko anorema. Ndizvo zvandikonzera ndirarame neshungu kuti seiko ndisina kuwanikwa. Ayo vanoda ngaende kuisho channel. I just have a question. Yeah. Like what inspires you to write my lines or my lyrics or my songs amnonyora? Muneta kurotswa because kune vamwe vanoti storotswa. Kuti kune vamwe vanoti izvoni stongonyora just because of those niggas chichitika around. So iwewe unonyora sei masongs? Inini bra,
andisana amborota song since yeah but ndingangoti bro ndingangoti chinyanya kundi inspire pa music yangu is the way that I grew up. Okay. Yeah, things were not really well for me, you know, so I learned a lot from mararamiro angu. Okay. So most of my songs, it's something, I'm that kind of a person okuti inindikaita problem yangu ango saying ndesingade kuti iwe problem yenyu, but what I can do is to learn from my problems, but and also just try to think outside the box kuti so munhu akasangana nesituation yakaita siyandasangana nayo, of course inenda kwanza kuihandla ndikazvinzwisisa but iye anokwanisa kuihandla sei. So with the fact yekuti inini ndinovimba naMwari pazvinhu zvose zvandinoita I believe kuti chero zvikandiremera sei but munhu wanandoziva usingandirasise ndiMwari. So I can just play around my situation and of course handizoitauri direct but ndinokwanisa kutamba nayo and at the end ndozongokwanisa kusimbisa someone out there kuti no matter what there is God. Zvinhu zvinozongoshanda nenzira yaMwari. That's how I write my songs. Yeah. Okay. So toda kuti tidzoke nyaya dzinopisa but kuti Prince Chigwida. Yes. And yeah, there are a lot of upcoming artists out there who doesn't understand nyaya dzema copyright. Okay. And so for the sake of those mungadere kuti tsanangurira kuti pamakarova team ne copyright strike my songs up and then the EP party am I claim kuti those were your lines. Okay, so I'm going to say I think okay, let me talk about this. Yes. Right. Ningangoti when we are talking of ma copyrights pane zvinhu zvakawanda zvakasiyana zvinosvitsa paneinonzi pakuzoti munhu arwa necopyright. Pane chinonzi sampling of music and that's exactly zvaiitika from the guys because I worked with the guys. Then when they started to do their things like vaingorova the same way adaingodi which was good but then you know as a creator ndakazorana a copyright check on my YouTube channel then ndipo wasangana copyright check. Yeah. What is sampling of music. Sampling of music trikuti isusu uri kugadzira song pamusoro peimwe song. Alright. So kuti ndichiteerera ndinokwanisa kunzwa this is Prince Chigwida behind. Exactly. But different. Yeah, kind of this is just praise behind but angori ma lyrics awo ai. Uri kufila umwe artist mu song. Kana uri kufila another song. Uri kufila song pa song imwe yakadziro. Alright. You understand? Because akaipei kuti munhu already ndiri kumbobvunza zvangu kumashure because tichicheka wetsungura yatakatamba the likes of ana madzibaba ana macheso akabva kwamadzibaba then madzibaba havana kuita zita diki nekuti macheso apa but pakutanga waitonza kutoti macheso apa madzibaba varipo senior lecturer varipo. Yeah, you know I think kana tichitoita music bro we are doing business. Yeah, and kana tichitoita business we are saying we have to like kuvhura ziso zvokutarisa maworks ako. I think chimwe chinhu chinotidzosera kumashure ndechekuti we are failing to face a reality when we are doing music toti because Prince anotamba naObed Chari mangwana ndoya ndakanhonga 3 lines dzemusong yaObed Chari mepo ndoisa kusong kwangu then Obed are supposed kunyarara because we are from same church. I think it's wrong. Let's just approach business sezva tinofana kuri approach because iyo music yacho kune vanhu vakatoisa mutemo kuti you know when you are releasing music you don't just release music on YouTube. Music inotoregistrwa even the melodies chayo my melodies ndosa kune composition yebeat chairo and kune composition yebeat inotoregistrwa inoprotectwa iwo zvokuti ndikawanzwa any other artist ari kushandisa instrument rangu
I think pakati kenyema copyrights makadzisa zvinhu zvakawanda zvinhu zvazva zviriwo zvinhu zviriko but just that maybe muno muZimbabwe we tinozvitorera pasi but zvinhu zvazva zviriko and zvino protect saka zvakawanda. I think it's something chatofana todzidza especially as artists in Zimbabwe. I've realized that they don't want to do the correct thing, vanoda kuitwa zvinhu of which iwo as an artist unofana kuziva zvinhu zvese kuti zvinhu zvinofana kufamba sei so that tichidauka kuti tione content kubva mumakoma tozokura chipa ipapo. Anyway, ndofunga tapanzwisisa handiti nyaya yecopyright right strike handiti so ngatitaurai pamusoro pema-albums maita mangani kumashure and tiudzei nezve my-projects ari kuya. Also, like, do you have a relationship now with Chai? Like, yeah. Yes, he's my brother. He's your brother? Yeah, he's my brother in the industry and also from church. Yeah. All right. Yeah. Not biological. Any song like Yamuru Planning or the Namkomobe. Iripo but hapana. Uyu guy kuti inofana vapo but haisati yava. All right. No, perfect. So tell us a bit about your new projects. Okay, so this year, end of this month, Muswa 27 July, Ndugu release my 5th album. All right. We launch pa Socialite Gardens, Pamakoni. All right. Dobat Nengetiri. That will be my 5th album. Right. So my shuro ku ndakaita 4 albums. Reach 4 ndireverend pone from 2015 do ndakazo tanga utozikanwa. All right. So any other artists are you looking forward to have a collaboration with? Yeah. Panama projects I got to one day. So far on the album, I do have Dr. Tawanda. All right. Dr. Yeah. Tawanda, Dr. Tawanda ndo vega vari pa album. Yeah. Oh no, shuwira with a collab. So far ndikutoshuwirwa. Ndakambomira atiri kushuwirwa. So far andaishuwira ndorati I like that. Like my projects my collaborations I'm being honest. My collaborations andakatoita ari kumashure ari big from apart from this album akawanda. Pane mamwe andisati ndaita. Alright, samuri kutarisirwa naanani so far? Aiwa munozomanza vanozotaurawo kana vapo serious ndokwanisa kuanaunza project remunhu asati adaura announce zvechifanira kuti azvitaurire. Yeah. So guys, ndofunga panapa tanakidzwa. So your last, alright. I mean, like in when I don't want to this one, and I don't go to That's really interesting this interview. Okay, thank you. Especially like when I have this like appearance. Yes. Then there was a name like bro. Of course, in room get to be honest, guys, being a gospel artist, I'm not that artist. I'm not my life as Siri. In interim ghetto youth, bro. Of course, better. Yeah. Next podcast. So, Mr. Prince Chigwida, your social media handles for those who want to follow you and those who want to contact you. I think before that, I just want to thank you guys for bringing me here. It's actually a very big opportunity. My social handles are going to know one for all seconds Prince Chigwida from Facebook, YouTube channel, Spotify, Deezer, everywhere. No one got music. Alright. So meaning to you are moving with time. I'm gonna say that this man's Baba. It's okay. So for now Chigwida Prince Chigwida, right? Chioneka kune vatere. Maita basa rushinji rweZimbabwe. Album ndora tatsanangura nezvaro. Hope you guys are going to enjoy. Thank you very much for watching and supporting my music.
matigonera tawanengo yakanaka. Yes. All right, so from Uncle Saint, chanzazi cha mind of ngalistino kuigrenya pisa. Next week same time, pachange panegwe futhi an interesting artist. Over to you. Yeah, as you know that I'm Jonasi, aka J for real, the only living lovable and the #1 ladies choice. You know what it is? Realness Production. Yeah. Don't forget to subscribe on our YouTube channel, Realness Productions, Facebook page, Realness Productions. For now, we say out. Show the teens, man. Yeah, realness. Show the teens, man. J for real. Show the teens, man. Show, I'm gonna say. Show the teens, man. Boss J. Show the teens, man. Show the teens, man. Yeah, show the teens, man. It's quite shy. Show the teens, man. The cool beyond the show the teens, man. Yeah, show the teens, man.